Oh yes, wauya madzibaba vachidhumbeni pakirawa nasekuru. Madzibaba vachidhumbeni, sekuru Gogo wauya pakirawa nhasi. Wabereki vazukuru vanguka, ndauya newedhi rekuti sorry. Ndamboya newedhi rekuti sorry. Hamene timboonesana kuti wedhi iri torionesana sei pakirawa. Timboona kuti pakirawa panapa toriona sei sei papodcast yababa kushanda nekushata. Shoko rekuti sorry rinorema kudarika gonyeti rakatakura zvitina. Wedhi rekuti sorry chaicho rinorema kudarika gonyeti rakatakura zvitina, rakazara nezvitina kudai. So shoko rekuti sorry rinorema, especially pakati pemurume nemukadzi vakaroorana. Ukaona wedhi rekuti sorry rakubuda, hamatsurundundu iwe, matsurundundu. Ukaona wedhi iro rakubuda kunzi aigwa taribudisa wedhi riya rekuti sorry reri, hamatsurundundu. Chero pazvidhakwa chaipo chaipo, vadhakwa zuva kuti aiwa, ndomuti sorry, ha, ndomuti sorry kudii? Ari yanditanga, ndomuti sorry inini, iyari ndanga ndomuti sorry inini. Mumachechi umu vanhu vari kukonana, machechi votadza kutonzwisana, kutadza kutonamata pachechi ipapo newedhi rekutadza kuti sorry. Makirawo vanhu vari kutadza kutonamata vese newedhi chete kutadza kuti, ah, I'm sorry, mwana wamai, just sorry. Dzimba dziri kufa nekutadza chete kuti sorry. Wakamboona zvaisvika vamwe vanosvika pakuti ai, chingomuti sorry chete, chingomuti sorry chete zvipere. Ndomuti sorry kudii? Handimuti sorry ini. Kuti sorry inini ndini ndatadza rini? Handisi ndakanganisa kainini. Just sorry, full stop, just sorry chete. Vamwe vanofungidzira kuti ukati sorry unofunga kuti, ah, pamwe ndadzikisirwa. Ukati sorry potari, aiwa, akutondidherera. Ukati sorry vanhu vanozoti, hei, atotya kuti hei, akasati sorry anorohwa, akasati sorry haatoona kutoti haiwa, hapana zvaita. Just say sorry. Da akatoona kuti azoti sorry kumunhu mudiki kwaari, panga pabasa kana panga machechi, atoona kuti akatoti sorry, haiwa, ndingati sorry kuna sekuru Gogo? Aiwa, kana mazuva achitumbe ndivati sorry, vaita sei? Just say sorry, just wait rekuti sorry chete. Vanhu vakawanda vapinda munjodzi nekukwara zvakanyanyisa nekutadza chetongoisa wedhi rekuti just sorry. Vakawanda mukati umu vakuwara, vapinda munjodzi nekutadza kuti sorry. Vanhu vakawanda vapinda munjodzi chemu chemu nekutadza just word rekuti just sorry chete, ndakanganisa, very sorry. Vamwe chaivo vasvika pakudzingwa mabasa nekutadza kuti sorry, kuti aiwa, handisi ndamutadzira kaini, ndomuti sorry kudii papa? Sorry kudii? Handife ndakamuti sorry, ndezvake izvo. Vakawanda vakuwara mukati umu nekutadza kuti sorry. Kana marriage chaidzoidzo, wanano dziri kufa nekutadza kuti sorry. But shoko rangu rotaura, kauda kugara zvakanaka mumba, kauda kugara zvakanaka pabasa, kauda kugara zvakanaka pangava panzvimbo dzamunogara kana marokesheni chaimo chaimo, just sorry. Kauda kuti ugarisane zvakanaka nevanhu vanokugarisana navo, just wait rekuti sorry, I'm sorry. Pamuna mugarisane zvakanaka, muchifara, muchiwirirana, just wait rekuti sorry. Ukanzwa wedhi rekuti sorry richikuremera, richikuzvimbisa kana richikuita sei, ziva kuti Satani kana mweya yakaipa iri kushanda newewo. Pane zvitumweya tumwe turi kushanda newe. Ukaona chitotadza kuti aiwa, sorry mufundisi, aiwa, very, very sorry mufundisi, paipa ndakakanganisa, ah, very sorry mudikoni, paipa ndakanganisa, ah, very sorry madzibaba chidhumbeni, paipa ndakanganisa, ziva kuti pane zviri kushanda newe. Pane mweya inenge yakaipa iri kushanda newe kutadza kuti sorry. Ukaona wedhi richiramba kupinda muromo kuti sorry, ukaona wedhi richaramba kuuya mupfungwa dzako, ukaona wedhi richatadza kuuya kana mumwoyo mako kuti, ah, just sorry, ziva kuti pane zviri kushandisa neni iwe iwewe, zviri kuda kukuvhiringidza kurarama, uri kuona nevanhu vakakuratidza. Pangava parufu, kamuda kubva zvakanaka, just sorry, sorry. Pangava pamuchato, kamuda kuti muwirirane, ukaona pakanganisika zvichinomenderana newewe, chero usiri iwewe, gona kukumbirira kana hama yako kuti aiwa, very sorry, akanganisa, pakanganisika apa. Kwete kuungana makuita chigurupu chekuda kutonomurova munhu kuti aiwa, haungadi kunzi sorry iwewe, uda kunzi sorry chii? Vakawanda muri kubva mazita enyu ashata, mungava muparliament, pangava mustate house chaimo, just say sorry. Kungava kumaradio stations, kungava kumatv station, just say sorry, pakanganisika. Hapana vanhu pasingakanganisike, hapana pasingadonhedzwi foni yeumwe munhu, just say sorry. Mungava mubhazi chaimo, muri mukombi, mushikashika, just say sorry. Pangava pamapurisa chaipo, maroad block paipai, ukaona mupurisa akumisa, ukaona achikuudza kuti wakanganisa, just say sorry mupurisa, vamupurisa, very sorry, pakanganisika. Vamwe vazhinji, that's why vanhu vazhinji vachizorohwa nemasoja, vachizoti masoja akaipa, masoja akadai. So just say sorry. Unoda kusvika uchitozoti aini ndoziva ini ndakaizoita. So just say sorry parunzi wakanganisa, wakanganisa. Wedhi iro rinorema kubudisa, so rinorema kutaura, but wedhi iro rinodzikisa zvinhu zvakawanda, rinodzisa BP, rinodzora kutsamwa. Munhu chero anga akatsamwa zvakaita sei, but munhu ukangoritaura just wait rekuti wataura, anonoka kuzvigamuchira, but ziva kuti paachazvigamuchira anozvigamuchira. Just say sorry. Kana ukaona zvichiremera kuti utaure uriwe wakananga nemunhu anokukava fight, tumira hama yako, vangava baba wako, sahwiro wako, kana kuti baba vake kana mai vake. Ah, ndokumbira mundikumbiriro mukoma wangu, very ndakakanganisa, very ndakatadza apa, very just say sorry. Chete chete, say sorry, say sorry chete chete. Ndo wedhi rimwe chete rinokwanisa kukugarisa zvakanaka, rinokwanisa kuti unzwisisiwe. Ungava kana ungava kumberi, chero unga mufundisi, ukanzi aiwa mufundisi makanganisa, manonoka kuuya, usati aiwa inini, aiwa inini chero time yandasvika maona road yanga yakazara congestion, hamuzoona dai izvozvo. Aiwa, just say sorry. Nai mai mwana, ko nguva dziko dzamuri kusvika dzino idzi? Tozviziva kuti kubva paMarimba apo, National Sports Stadium, handiti ka, kurova pese pakati apapa kuzosvika pamagetsi ekuWadzana kana paroundabout ekuWadzana, congestion ipapo inenge yakabata zvokuti tese totozviziva. But murume anenge ari kumba hazvizivi, mai vanenge vari kumba hazvisi kuzviziva kuti ah, papa unonoka kudai. So unogona kuroka na one hour uripo paroundabout. Kuti upinde paroundabout ekuWadzana apo, unokurova nguva uripo. Kuti ubve mutauni kunosvikira kuMbudzi roundabout, unogona kutora time uchifafamba. Kuti unobuda kuChitungwiza uku, unogona kupinda pa1 paCoca-Cola. Topaziva tese kuti kubva mutauni pana pacharge office, kubva pacharge office apa, kukwira pacharge office, kurova kunosvikira kuCoca-Cola, ukaona wanobuda kuCoca-Cola, waziva kuti aiwa, pafambwa. But so haisokodzero yekuti iwa uchafanira kusvika kumba uchiti sorry. Mai vanofanira kukubvunza, "Nai baba, this time amuri kupi? Masvika kumba 11 o'clock, 12 o'clock." "Aiwa mai mwana, I'm sorry. Baba mwana, I'm sorry." Tine mamwe mameseji atobatirwa mumafoni, tine mamwe mameseji atobatirwa mumafoni, wotoona chatsoona kuti ai, meseji iyi yakapenga iyi. But ukazvidhifenda nekuti aiwa, wazondiwani, wazoona meseji yangu yechichiti he, ndibudhi vangu, saka ini ndozodiri ndoraga kuseri kwemeseji nehama dzangu here? Mhinduro yautopindura iyoyo, chero munhu angada kuunzwisisa, zvatoramba. Just say sorry. Torati aiwa, ukangoona chete wangoitika chinhu charatidza kuti pane kakusanzwisana kamakuita, chingofunga wedhi rakataurwa namadzibaba Chidhumbeni rekuti sorry. Haufi, haufe. Wangogona kuti sorry chete, haufi. Chingogona kuti sorry. Just say sorry, full stop. Stay creative, stay creative.